Maggie, achitera kuti andinoda kumwati. Oh, Bakeni. Andambozvireva kuti Maggie muri kumuona pano. Aita seko mwanangu. Mama, handiti muri kuona ndina Tsitsi pano mwenzi wangu. Regai ndimboona nezvake izvi. Exactly. Oh, ndonyaya yacho nhai. Inyaya yaTsitsi. Maggie, hai mama. Utese munhu mukuru. Ndizvo. Utese munhu mukuru. Kweye nhai mama, Maggie vachanga munyatsime kunyanya kuti chiko zvambori. Ndichazonomuona kumba kwavo kana ndava nenguva. Kweye zvinezvi uri kumboita chii papa? Andiorida kumwatire naMaggie. Tsitsi, uya handi. Kupi futi? Kumagrosa kunoitei? Unotsvaka tii? Paundiye vari kupengera kuda izvi. Keni une chokwadi. Inini ndigokwikira tii inini. Handiti nyaya yaMaggie chete yandachitaura. All right. Zvakwana. Ken, iye uri mwana wangu handiti. Tora shamwari yako Tsitsi mupinde mukicheni umo munomwa tii. Makeni. Handiti ba. Tana nyaya yaMaggie, mazvizwa. Zvamati zvachinozi bhanyangura panapa. Uzvizwa. Kona tamana ndozi podza zvinhu zvaMaggie. Ndozvamamuchimbovavaripa. Hakuna zvanyarara apa. Ken, nangu ndichazvikwanisa ndafunga mudzokera kumba kwedu ndozonyatsoenda kumusha notsvaga baba bridge rachiradzigira parinobhukirira pacho. Tsitsi. No, it's okay. Takambotaura wani. I know takambozvitaura basi mama vasitombofarira kuti ndigare panapo and kuzona mangwana apera futi tichisangana sei namama wacho. Don't worry about mama. Don't worry about mama. Don't you trust me? I'll protect you. I'll help you. I do, but Can't you look at it? In the time that I'm doing the one. Manje zvinowatherera right. You worry too much. Let me get the tea. It will be ready. Tea, and it. You will not worry about a lot of things. And different dishes. How many sugars? 2 is fine. Okay, good. Ndakuvandadzazvinana bani. Chaza kuona murungu panapa anyitadzira zvemusoro dhunanga zvari. Uri kuitei baba? Kutsvaka zvangu mabhanana. Tsvagira murorero. Watotanga so. Kwakanaka. Kuchipeko. Amen. Ko ndasangana nechako ichi. Chipi futi? Chika chikuda kumbomira pana Ken ichi. Maggie. Iyo tsvina. Pana ndopangu wati pariro pa. Ani. Naye Ken wako uyu mutsvuku ikati arara mubvuma. Iweka. Zvakaita here izvo? Uchandiroesera mwana iwe. Handitokutaurira. Naye vadzimai vako nemadira vanoita Maggie aya. Gore rino vanofa chete. Naye murungu azoti kuuya uyu. Vanofa kuti fi gore rino. Shamwari nyarara zvako. Nyaya iyo iri kutonetsa kumba uko. Kutaura kwandikuita kuno. Ndazviziva. Asi adzimai vako vanopengera. Vanoti iye Maggie uya agororwa naKen. Ondogara Harare mutaundi. Ndomashura chaizvo. Unoziva? Iri yekuroorana kwaMaggie naKen yanga isina basa. Asi ni zvandisingade manje. Zvekunyadzisirwa mwana pamberi peshamwari yake. Koti izvo. Ugoti shamwari sezvo. Handiti akati ndiye musikana wake uyu? Aiwa, ishamwari. Musikana uya ka ishamwari yaKen. Anotoenda kwamusana uko kumusha kwake. Dai pasina kuti rwizi rwakazara. Dai atoenda. Kuzonda ndafara. Ikoko fitana. Saura ukundinyeperewo. Kundonyeperezvo. Kunyepa. Kana uchida kuzobvunza iye muridzi wacho. Sawira madzoga. Sawe. Kemfani. Chizvi. Zvandiri kunzwa ichokwadi rechi. Kuti chii futi sawa? Kuti murungu uyu haasi musikana wako.
chokwadi ndo type yako cheche sawiri ndikunyeperesa ndo chokwadi checho true semwe very true kana neimwewo futi ini kungotarisawo zvangu ndikagoti ungati chiko sawiri asi kutaura chokwadi ka Tsitsi ndandamufari koma aidi kutaura naye msemwe ndikutotaura kaizvi that's sorted iwe kana unga usati wasvita soko wotokasika munhu asati adzokera kumusha kwako nekuti akangoenda chete walumila iwe unoti chakaita kuti auye muno musha chii chii ko Maggie kashi baba ngiyangu wamusikana wandakura naye chete heya amai ndo ari kutaura kuti iye afunge kuti inini ndoda kumuroora. There's nothing common between Maggie neni. Good. Hapana chirumbako. Good. Simbi inorohwa ichapisa mfana wangu. Kanda shoko. Yeah. Asi maonera angu zoira. Moto inakara. It delayed. Barang. Dokuga. Mwanasikana. Sukai zvinopera papa. Ndoda kuti kana muchinge mapedza, mubva matoenda kutsime izvo. Newe Tsitsi. Ko zvausina kana Zambia zvaro. Una nechii kutsime kwacho? Iwe godi. Iwe ka? Chii futi. Nawe usati kwakaganirwa. Chii futi kona mai. Kumakeni. Mama. Vakuramba kuti ndipe Tsitsi Zambia rangu tichiende kutsime. Anyway, don't worry Tsitsi. Toenda kumagrosa nokutengera Zambia rako. Chimwe chii futi. Matenesi. Ukuda kumutengera Zambia kuti zvaita sei? Handikuramba kuti apiwe. Saka unoti ashandisa chii? It's okay. Kita itu perlu kita kumagrosa kwani. Toya umba kwako sasa. Wanzicheka wewe kubva kwara. Akauya nemusikana. Ichokwadi. Zvekupiko. Mwana mukoma wangu akusanyati uko. Vakamboya kunoko. Chimare mashoma zvapfura. Akauya naye mwana iye. Ndakura. Razimanda. Ndiye akaviokeni. Uye zvekimai ari kutinangana natoza chindimba kwenyu tibva kumba kwedu achiti izvoni inini atogapasiseni mukatwira naye inini zvatozima tozvitambira ndinozvibvuma nokuti tozi isahura womusha bvira vabereki chiri vapenyu kusvika pari zvino ndiye kutonga musha neni tomuzive zvingaregere nipai sezvarisahura kumba kwenyu ini natsoza kuti Maggie ndiye murora wangu kwandizvo zvikuye kwandati panapa totive ndiyo kuzotora Maggie notamboya kumba achatsvaka keke ko mwana asipo zvati zvimwe kutodave kundika nani mwana kwaita nemuro kuchitye chi zvinotyisa ndebe varare wekuti vanochinja serwe ndozvana ndafunga machinja vare Keni Maggie ndiye muramwe cheta inoziva ini anodaruka wakati basi vanoti iwe kutaundi basa kusikeroti nane eko kugadzirwa mise kupenda idzonzwa tinodya izvozvo panesu amekede nokuti nini zvazvindinetsa kuti iwo pawakaroorwa uchipinda mumusha mana baba keni wakaita hukochekoche namo kaka ini ndo zvandandada kuti mwana wangu osvikuti hukochekoche patsika remberi ndo patsika shure zvichingoenderana zvakadaro auone kaka ndizvozvo chaizvo ndo zvifanirwa kutwasana Maggie apa pamwe kubva kana wakatusavira ka wazorodza moyo wangu waga rega ndotorere mvura Lida uyenga pamwe nenya kuti ngopota chingorowa neana ndinoga kutya here dunhu rese chimtekeshera kuti mumusha asati usaura hwesofi asina mumurora ndinoziva kumba Maggie kana unotozviziva nemuno musha godo ashati ndambura chikwirina kwedu takabvira ku anone zvopaenga ka maita pameo waita kumwanangu ibvo watari chikari chiri pamoto unga iri mwiri ingapisa matanesi aiwawo zvanudunhu rina marunganga ungavakwanisewo ukavapwa iwe zvinogore rino vacharwadziwa muchato chitwa pano
Yo, that's going to go to do what it is. It's a Marianne. Tsitsi. We are not speak. I got this. What do you have with it? Jimmy got my teacher. Tigawa anaruda washamwa zvakaoma. Kunodi kutransfer kuya kwarari. It's not that easy ke. Dance kwa nikwa apply izvozvo. Tozokurukura kana kusvika mumashops nevasikana kumwana 1 or 2 things ndovanongera. Bomb fambe bondre pane. Alright. Ko iwe ndiona na tete vakaroorwa kwaGotora. Unokuziva here? Tere. January. Ukatotibatsira tozokurukura. Ungatondibatsira. Sepamusani munovazivawo. Ndo vanasekuru vangu ivavo. Ko vanoziva chokupara. Menino vangu. Aiwa tozonyatsokugara pasi tadzoka kumashops tozokurukura. Rekati ngomanya mashops. Iri bo. Mufambe bova. Ade tozodzoka. Tozosvika kumashops. Maskera. Maggie. Asiwe hauna kukona ni? Sisi hoda kwezi kutikira pana. Hauna tichakonzeresa muromo kune basa. Pamuromo pe? Iva muzive kuti Maggie musikana wake ni? Oh. Yes, aya matrix ekuda kungotsvakana natsika. Ndizo. Ayo. Itai. Imi, hasi Maggie akagara namama. Movu. Sema. Maskera. Maskera. Mazuva zvamafambira. Tavainawo mazambia. Kwivo vakazotanga rini kwamazambia kuita requirement yokupinda. Zvabai vakuzoshaisana. Sichazoona vakuunzira noise. Wamuona here mama? Ndamuona zvangu. Ikaitiwanzwe. Taurana. Tiwanzwe. Chimwana. Karabu. Ndakuzoti gara. Anouya.
Maswera siyama. Ndaswera zvangu museyamwa. Maswera wewe. Taswera. Maggie uri pano. Wakadi yako. Ndiri panguva dikeni. Shiripo. Wakadi yama yako. Amai vaunobvunza kwawayozovaona. Ndakandichuya hangu. Asina Ani takasvika nezuro pano. Iko kwarari kwacho wakambobva rini? Takasvika nezuro chete. Chero dai wakasvika nezuro, handai wakatuma chero iye rudo kuti ayozondedza kuti zvoni wakauya. Rega inini ndipinde mumba kangu. Nezosara kangu chitaurirana. Gara izvino. Ndaunochera mvura. Titsada kugeza. Kwandichanoenda narudo. Ndinomutakura. Agomutakurira. Iwe ndiwe ugomutakurira mvura kuti zvaita sei? Kuti iye chirema. Handada kugeza ndiye. Tsitsi muenzi wangu amai. Muenzi wako? Iwe Keni? Iwe Keni ka? Mama, Tsitsi muenzi wangu zvokuno kumusha hazvizivi. Iwe Keni, saka chokwadi kuti wakabva nemusikana kubva kwaHarare. Kuinda uchiteerera zvemakohwa iwe. Ndakazvinzwa kuti wakaenda nemusikana. Nani? Anapfuura ndanashurikisa nezvitaro kuti wakaenda nemusikanawo. Upi? Hanzi murungu futi musikana wacho. Upi? Mamukomona mwana wangu. Iwe Keni? Iwe Keni ka? Musikana wacho ndida mutsvaga. Ari Ukaenda seventy ndokurova. akena ndambokumirirwa kuzondirasa nhasiwo. Maggie ndokurova. Wakuita sei? Maggie. Asochandidiri nekeni. Maggie. Uri kuita sei? Iwe. Ndakuti nokachweni ndinochera racho. Zviri kwamaikeni uku akatora kakakari kakadzike kwaHarare uku kasingagoni kana kutsiga mugoro kana kudiya isi naminamarika chinzwe ewe ikani Babaken. Chikanga. Iwe bakeni wafundizwe? Iwe undishedza usikundoni. Ndasangana naadzimai vako nabandi achichema achita kutupa nefuro. Kwakanaka? Kunyaya yakadzai Kenu. Zvichikonzwa namai vacho vanenge vanopenga. Kwakana notatapurana naMaggie kumba kwavo uko kuyaona kuzotitira noizi pana. Ivo havazoti Maggie vane mangurumiro. Ine dzine dzakadambuka. Abati sei vasingazvioni zvinoonekwa nemusha wese raini rese. Asika nyaya musikana irikufamba zvakanaka. Amen. Koinika kuti izve. Kana vaviri vawirirana vangamiswena. Hapana. Manje Jesu anatozi tinge tiripo kabisa muchato. Chakika masito. Muchato wani? Ndozvamunofurirana naye. Iye mukadzi. Kwana. Waipirwa nani naye? Kana munofunga tanzvudza zvamuri kuronga. Izvezvi nyaya yakamusikanaka katsitsaka ndeyekunyepa kuti zvari kutsvaga kwababa vake akatouya pano naKeni. Imi munozviziva imi. Saka zvakaipei? Zvakaipei? Iona sezvizaitwa zvevasikana kutaura pana handidi. Handitomboda kana. Asi Maggie. Akaipei ingoti iwe igodo chete. Sawira. Indo inonzi nhamo yemhuru nokushaya ridhi. Ungadadire chakadenga uchida chiMaggie ichi?
charakadenga chinodya anogona kubika iye kana kupinda munda chaiko anogona. Manje mwana anorora waanoda. Mazuva ano vakomana vakuroora vasikana vakadzika. Wani mira anorora anogesa kwete wako anoita kunge akaumburudzwa. Anorora akadzidza vanoshanda muofisi ta enda 3 kwete zvako zvichimanya. Zvineni pano vasikana verudzi irworwo handitomboda kana kuvaona. Manje iyo ndio unosarudzira munhu. Munhu anorora munhu waanoda. Taura sauri. Hadi wataurwa ndizo Maggie ndiye wako. Iwewe wako ndio uchaita murume wake. Anotamba Keniye. Manje ni Tsitsi handimutambiri pano. Manje sakati mutambira dhara. Ninzwara. Worgo. Una kubidhe. Ulosi. Wadi pariro. Wazona. Manje uri wese nakadzana. Torora murungu gore. Iwe mbindogo. Kutsimba. Yes. Love. Gore rino. Iro rino. Mama. Ndindendiri rini pamucha. Iwewe. Yeah. Tsitsi, can I ask you something? Yeah, sure. Do you have a boyfriend? Why? No, come on. Just answer the question. Angela. But have you seen how everyone is taking this whole confusion for me being Skanako so serious? It's funny. But it's not a bad thing, if you ask me. What is? Maybe Mama na Maggie can just let me live my life after all. By thinking could you need Skanako? You don't understand how things work, Kunokumusha. People take things so seriously. Nepasnane basari. Anyway, Como watinga tore nezvozvo ndiani Maggie. Ameruka kona Kedi koko. Kona Kedi. Achikutsvage ikoko. Kona Kedi akaya murungu wetauni.